Your body side doesn't similar to Mike. I think you've seen it for yourself. I think I'm episode let us say, but it's also say no to me. YouTube. What's good, YouTube? This is Baby. Let's go to Welcome back to my YouTube channel. Guys, today I'm back with another banger. You know, it's been a minute now to my videos. I think that dropped the last video, and today we out here in Kebs. Kubudiro. Pass ndoko no pera nyika wamugona ne mapadogs nene yoko. Ndoko atiri kuno ku Kebs kuno. And today tasanga need this other couple in the streets of Kebs. Mubudiro. Kebs Budiro ndizo. So today I want to cook something for you guys, and you know, if it's of your time, please make sure you like, comment, you share, and you subscribe to my YouTube channel for more understand. More episodes to come. Guys, there's a giveaway which is coming also up next video. So if you're the real one, find a giveaway through Twitter, and also Diego 1K subs. Your channel not Kadija can. If you know it, to have an next 0 to 1K. So yeah, giveaway kuya. Munona video like that poster. Ane makuluza ashakande momo. Ekuti giveaway chafamba say, then my giveaway chana ndinchapa wa Darumu Zimbabwe. And I on $6 $10. Saka make sure you watch that video. Anyways, guys, welcome to new episode of Couples exchanging phones for 6 seconds. In the Zamana, we say, in those praise, we don't go boy. Well, to meet one. It was obedience. Cannot OBZW. Obigel, as of Nigeria. I am my. Ure Gobi. Munum. In Remunum. Obigel W. OBG? OBZW. Oh. The man abandoned a sister, my sister. Triple. Which one? Panache. Okay, guys, Panabati Namkuma Obi na Panache. So Amanaga, basically what's happening is this. You need to praise Magara. I think I'm going to say that was a content name. To shoot my videos, I want us to get YouTube and stuff. So what's happening in this video is okay. Let's go to Sabu now. So basically what's happening in this video is don't shoot my videos. You know, the couples exchanging phones for save it. Eh? Whatever. Okay, so video I'm looking at manaba runs couples exchanging phones for 6 seconds nadiga. You need to know that Google shoot announce my loyal test, the test some relationships abantu kuti wana wasikuchitana here wana wasikuita say, and then at the same time when she gasanyika. So ndo ma videos ando shoot and say ekugasanyika because ndakanosa kuti wana kawanda vakuchitana due to different reasons. Ivana rukudana na wasiri kuda, and then pakashama ne confidence kuti say nekugasanyika. Saka ndo point ndakandi naye kuti rakugasanyika tichiona kuti uyu ari kuchita ningi kana kuti uyu asi kuchita ningi mebata. So zvaita ndakasangana macouples ka ndinoti macouples yapa pa ndo wazondira kutamba ndiye mutambo ndotamba ndiye misoro yangu kuite pana mutambo ndotamba ndiye uzonzo inini ndinoti foni yenyu mimi totora foni yenyu andika tatora foni yenyu topa munhu munodana naye then munhu munodana naye totora foni yake tovatera sei totakupai. So you go through the phone muchicheka kuti zvii zvirimo mufoni umu. I know kuti macouples akawanda adobatana mafoni because wabata foni yake rinonzi saka uchanditrust here this and that saka wada kuone foni mangu my phone is my private my chi but isusu takauya nedonzo rokugazanyika kuti no foni yemumwe wako inobatwa uchiona kuti mukati makamira sei munei. You feel me? Yeah, I understand. Okay. Saka manaka ndo zvatoita anyways chicha kuti mude chimoko. Mwana ndangona kirona ndakaona mapicha. Maona mapicha manakirwa ni mwana. Ndakabana tongoenda DM kawani. Manakirwa ni mwana. Oh, ko sister chicha kuti manakirwa ni face. Ndangofara like muna ribo like panango mono pakangontango like is okay, is cool. Makati ndaona dzudzu. Yeah. So you guys, how long have you been dating? Madana kwengo yari basi? It's now 4 years. 4 years. Kwa mimi German mamuri yepi makore pa 4 years mamuri yepi kwa manzi mangani? Tungoti 4 months. 4 months. Angari yepi for 4 months and they've been dating for 4 years. Meno tari kuti chisaka pa 3 years nema manza angari pa 3 years 8 months mamsiri yepi. Yeah, that's story yepi for sure. Anyways, ameno guys, saka mdara ndobovuza ibi. Chichinoita kuti mimi muti amchade munhu choto murambe munhu chi. Ndine uyu ko chakaitika ndechekuti ndi information yandikazobata. Saka pandikabata information iyoyo ndakatora phone yake asingazivi. Saka by the more ndikazoona phone yake iye angatori ne someone chi waitaura naye. Ndizvarini izvo? Tungoti last week iyoyi. Last week. Saka munoda kubvunza zvenyu. Saka ndinoda kubvunza zvangu.
saka this which means with this show yatoita kuti muwane clarity yatokubatsirai samwe somehow kwama mushochika kutokonfirma munhu wenyu kuti pane zvandakawana mufoni mako nene zvototi ndatofara pamatouya mukoma nacho kuti anondibatsirawo ndiani. Saka sisa imi ndombovhunze chekutanga chingeti kuti murambe munhu chii? Like due to pressure, right? Poor pressure. I'm poor pressure. Like my friends and tama now, tama my friends and stuff. Mama Bady, my friends amangwaya kana mchiti mangwaya, please expagorate tisanangurire. Like so in England to grab right. So my friends are like one grab na Arlington Estate. Chichi. So one was she's my flowers, no my boyfriends are. Yeah. Okay, mireva. Naona way this is going. And the way it's going is interesting, right? Okay. Anyways, so sister, mimi muno cheat? No. You don't cheat? I don't cheat. Oh, you don't cheat? Okay. Koma muno cheat? Ndinombochita angu hapo napo. Hapo napo. Okay, Obadaga, this episode is crazy, right? Abedo. But it seems like pade mwenja, padika. Pade ameno maybe ngasade kumanya. Let's hold our horses. Titi titi hold but we ameno now ameno but anyways name koma ndorombo vunza ngetake vunza kuno kufunga kwenyu girlfriend allowance ngafareta mari according to me in front of the 500 ma US kana maranzi ma US muni ndo basi renze no andida kubasi imimi if you were a guy or if mamuni yanzadzi yenyu maifunga kuti angape munhu kana 500 you must hustle as a man to give you 500. Maticha anotamira mari. Kusima 3 wire 2 wire. Yes. Yeah. Ne. Kumongo. Munopo baby girlfriend allowance. Ndikuinda undomombo. Unomomba. Sisa munombopowa mari. Yakatowa ndizi saka it's me $100. 100. Apa it's not even a half a quarter of the month that you want. Kumongo munozviitira zvekupa munhu $100. Papoina zvinenge zvakaoma but zvanenge nangoona izvozvo ndongomtu chimbobatawo neapa. Yeah, personally I don't believe in girlfriend is it in or on? In andika? Yes. Girlfriend allowance because I feel like kubhadhara munhu uri kudanana naye kusubscribe unokueda kutenga data kuti shamari since adanana kwe1 week mari girlfriend allowance nobvunza pane difference rekuti girlfriend allowance nekunokecha munhu unokecha munhu akobva muti mari yako yeshort time negirlfriend allowance zvasiyana papi? Pane difference kukecha ndi munhu anenge akamira muroad then oti andi kuloji then you pay money apa girlfriend allowance mukomonong like ijutrake rokirikisa musoro like apana paninga kuti every time ndokuudzira zvinhu kuti ndirikisa musoro dai so like zvimwe anofana kukuudza unofana kuitawo ndega saka zvangosiyana nje kuti unongosinomira patouchline unenge wakamiramba touchline emudeni difference ka difference ndeyekuti tinotodana like ne like patouchline even patouchline pachina pane vanhu vatone maregular ma4 years kuti munhu anotokecha everyday ambezera kuti sometimes muripo nechikwereti chamwe so it's like chipambi pro max my girlfriend allowance andika ameno chat do you agree with me ndizvo here ngoma imi munopa girlfriend allowance muchifari kana munongoitiro just because you want to keep munhu wenyu saka mungozviitiro chirango munopa muchifari ini ndenda tombo ndichitofara nemoyo wese munotongopa ndotongopa yo chat whatever which is happening here is making me sweat in my 250 darichenga 250 jacket chikuoneka andika 250 rakanaka rakanaka but this situation iri panapa ikuti kuti ndiswete ikundiswetesa dema tuchibatsiro mukoma udema but ndombovhunza imi personally are you happy in this relationship chimbotanga kunoku imimi zvekufara ndokufara zvangu but kwete kufara kwekufadza kufara mentally muri kufara zviri nani ko imi muri kufara muri kuenjoy relationship ino kana kuti yamutendere nyarazo ndopane pakuimbwa waigara ndo apo neapo yo chat please tell me kuti pane kwatiri kuenda kana kuti kwatiri kubva ndo kwatiri kuenda kana kwatakananga ndo kwatiri asi kuziva zviri kufamba sei maybe ameno ine zamanaka inini I don't want to waste much of your time because the last time the chat was complaining kuti praise my episodes aku uri kuzowanza kuvhunza vanhu nene but inini ndira kuvhunza ngomongo how loyal are you out of a 10 muri loyal zvakaita sei makaimbika zvakaita sei
Yeah, 7 out of 10. 7 out of 10. Amusi 10 out of 10. And it's 10 out of 10. So if you can't give yourself, alright, makavimbika zvakaita sei? 9.9. Guys, in personal I'm going to 10 out of 10. Zvekutoti vanhu vachinondoona ngoti red flag rapa pero but ini ndotozini 10. Indakanga 1% kuenda kuti. Like unozoti masiya rume medzo. No, unozoti like uchifambo upon like azviroti ndikaita mukomana nditonyengo. Obvious notombonzo like pakupo number and stuff no panikazopisoka 1. So muchiri kupa number nyango me relationship. Like unochiavoida kuterwa like mumwe munhu anotokushitsa kumba kwasampa nhamba sani nichiavoida zvokuti akazonditango at least ndozoblokawo. So how do you handle vanhu vakadaro? waona dzudzu pamwe maybe kuti better than face wako wapiwa nhamba wapa munhu nhamba waita sekongorafura munhu mukwasha siyane ndikudedzera kuti mbavha. No, like andigoni kubata vanhu rafu. So amapedza nambazongopa nhamba. Yeah. Ko conversation rakachita manje munobloka. Koma what do you say about nyaya dzoti musikana wako anopa mumwe munhamba wasangana naye? Inchokwadi changu ndinoona kunge pandikabata information ndaona kunge anenge anombopota achipa vanhu nhamba. Because mukana chi situation ngira manje so mukomana ane nyaya yake anenge arida kutotaura. Isuti tononoka. Mukomana ari kuti ane zvaakabata foni yenyu yakatendekera foni yenyu. Zviri foni menyu zvabatwa nemukomana. Makabata chingomo. Ndakabata ma picture nema messages ari phone. And then makashare the confidence to ask. Yeah, ndakashare also. Yo guys, the situation here is looking like it's gonna be crazy. Sister, phone when you mune zvirimwe. Amuna. Ngoni mapikisa. Mapikisa njete. Okay, so it's just to make this easier for us and for the people that are watching the video. Tichaita kuti isusuka titore ma phones enyu mesa andika. Mono ndipa yenyu first andika. My number of ones. Is it necessary? It's not necessary, but it's not necessary. Mkoma it's necessary. Yeah, it's necessary. It's necessary because mumwe wenyu amukudanana naye, and the relationship is all about trust andika. If mumwe wenyu kana asiri kukutrust ai, which means that not relationship. But I believe kuti inonzi cell phone like ndeyangu, so I don't think it's necessary kumpa phone yangu. Baba, iyi ndiye munhu wenyu amunonzwanana naye, hanzi andifunga kuti zviri necessary kupa phone yangu. Yeah, it's necessary. Kana Inzu. Ini munhu wangu ini ndiri kutomuda. But mukudhauta muda kuona chokwadi chiri phone. Ndoda kuona chokwadi chiri phone. I always say kuti unhu wemusikana chechewo unoonekwa kuburikidza nezvinhu zviri phone make. Nyango akanzi ndisister vekuroma ndipewo yenyu mimi. Nyango akanzi sister vekuroma guys, I want to check the phone now. As you can see it's open. Nyango akanzi sister vekuroma munovaona through nezviri phone mavo andika. Sasa sister nimi msatichaita kupa phone yemveso yenyu andika. Chokuudze zvadoti museche momo. Mukaona zvamaono munozoti taona zvakati. Kana musa zvamaona todzorora mufesi phone yake. And then motipo yenyu mufesi obva satisfy havi yake oro hasha dzake dzanadzo. Ono zvechokwadi pane zvakaona. Dzikwenze ngoona kuassume zoti phone yemunhu mune zviri phone make mune munhu anenge ane explanation yako nakupota ichiri phone mangu zvakaona chikaichi pamwe ndilandlord vangu kana ndiani kana shamwari yangu. Saka ndiwo zvandita kuzo expect from you. All right. So you can go through his phone, you can go to the WhatsApp, and then you can search. So I'm searching out mitika. Lodi musearch ma keywords ekuti kana kuti sex. Nanika. Mova kana musina chamawana munova ma delete pa search bakaka pa search out kuti morning after. Kana musina chamawana futi mumeta se ma delete pa search kuti nudes. What morning after pills blah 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 everything. I love you. Come outside, money and stuff. So guys, the sister is searching right now and she's going through the phone and we are out here. Kebs, murufari ngoma. Yeah, bandu kufara. Saka mukaziya chokwadi muchaita sei, and I feel like mucha chairman because vakadzi munotrust vakadzi. Kuba ndingangoona information ndakabva ndatongoluza trust. Guys, and trust women or give people your EcoCash password. Guys, my number is 0737582214. Password is 1980. The password number zangu. I would rather give my friends password EcoCash yangu number zacho than trust our cards. Women are not nice, my sister. You see women they are not nice. Pane. Car clean. And phone you clean ngoma wangu. Vakadzi vasaone kutrust. Usafa mukazi ungari ungutrasa chete ndimeva kucheche waiti ukavakweresa inonzi ukavakweresa mari ndimeva kuchera daro waisitanga kunzanzi iwo haudye sadza panapi. So we wanna go through your phone tione tisearch so that offer
anditika awapo. So amana, now takuchipa phone to the brother man. Now he's about to find out what's happening with his girlfriend's phone. He's about to find out whatever which is happening. Nema doubts and the trust issues and everything. So anga zvichienda zvichiendeka musoro mavo nezvavakabata. Vavada kutsvaga kuti ichokwadi here chavakabata phone kana kuti vari kuassume kana kuti vari kufungira. Kana vachinge vabata zvavabata ndio vachaziva zvekuita nazvo. Kana vasina zvavabata ndio zvakare vachaziva zvekuita nazvo. Tochiona kuti relationship. Saka mimi after manzi muri kuchita mukazoonekwa musina chiri mufoni mungazoda kuendera mberi relationship. Andazvitsvaga ega vanini handisi kuchiita but azvitsvaga ega so ndingaita sei? Hapana. Saka imi muri sure kuti hamuna chirimo usati pangoma kana muri kuchita mudze. Hamuna chirimo. Pamwe pane zvimwe zvakadhilitika kudhara zvangoyo zvega handizivi. Okay, so ngomonga without wasting much of your time I want you to go and search nangotaura kumuenda ku WhatsApp, Facebook, Instagram. Search sex kana mashaya mabaseja morning after kana mashaya mabaseja nudes and stuff kana mashaya zvimwe zvakadaro gallery everything. Feel me? We out here in the streets, baba. Another episode. I think this is like episode 7th, 9th, 10th. I don't even know. But what I know is my episodes are wonder and we cooking. We in the kitchen. We've been cooking and we're gonna keep on cooking. We're not gonna stop. Feel me? It's another episode of couples exchanging phones. You find a noise, man. You find it? We don't noise. I was going to pass now. Guys, we out here. We cooking, we working, and then someone will come and messing around my office. You can't come and mess around my office, papa. We share you. Guys, the brother man is checking. Are you shaking? I can see you are. I can see you don't look okay. No, anti muna nostragira ekanzima kuda ukatsvagira mukudo mugumo ndasai. If my jacket was not expensive I was gonna cover you, but I'm sorry. The brother man is checking. So how's Kibs? Muro Kibs amekubudiro. Ndiro kuno. Kuri sei? Kuri bo. Zvese safe? Yeah. Kundiona ngekusina zara varume one magate the roads are dry. Mukuwana patinda, mukuwana kupa varume. Na vakomana ovyazi vanozongwaniko patizongovhistirawo mafriends and stuff chichinda. Unoona shamwa dzenzi kuna Arlington Estate. Saka kuna madzudzire machichishima ku Arlington Estate. Hope. Saka munotoda kugara kuna Arlington, munotoda mukomana togara kuna Arlington onana. Ya kana zvikazoito ine mukomana muchotozo kunozogara ikoko unoti kutsvaga ikoko. Zvichabude here manje. Imfanelo. Sikuita noise maniyo. Ausona kuti kushanda mana. Munogara sine noise nemagetesa. Arege mude kuenda ku Arlington Estate sure because yes. Amanaka zvakaoma. Anyways, the brother man is going through the phone. We don't know if he's satisfied or something and stuff. I think hapa ndaona mota ya boyfriend yake hapa. Mota boyfriend aje. Ichi mota. Okay. Guys, zunguzana taona mota ya boyfriend, okay? Ameno inangu I can't say anything. Sister, tsana nguloti mota yaoneko mumwini. Ndiyani? Ndo mota ndo nozichi nyama mnayo. Ndo nyanda nayo. Zvikunzi maona kwamagara mota iyo ndeyani uye muri kuitei imomo ndozvoda kuzikana nefeso yenyu mune mota ngomangu? Mota nayo. Anzi magara mota yana haisi mota yangu. It's like ndibankuru wangu like vanogara kushavashi so like vakangouyawo pakangoyabva vangoti hanzi vangonditi kudai chichi vanangoti anything bankuru vangoti handichi tongomboro kana kakasimo right ndangotora it nditori motema wapi. Inangu I'm not gonna add in comment because I once dated someone woti wemona shiro reels ari mota ari muchichichi ngonza bankuru wangu he's just a friend what but one thing that I know about cars there's no relative in a motor. Anyways kumongo hanzi bankuru arikunyepera imota yese bankuru. What makes you so sure that was bankuru? Initoda kuti ani ndofunga mafunguro angu ndofunga kuti vanenge vatori nemwana kunzi nabankuru ndakambonzwa kuti vane mwana but ndasingazivi. Hamuna evidence? Ndasina evidence. Saka muri kushana makazoudzwa nawamwana futi here kuti muzosvika pakota pauri kuti unobata foni kana kuti zvakafamba sei makazvona foni zvese? Ndakatozudzwa nevamwe vanhu. And only usually
zvinowanza kuitika nzoti kana pane masituations akadai so ekuti there's the inside information inenge ichizikanwa about a woman, munhu anenge achiziva information yemunhukadzi andika usually mafriends acho asida kubvunza kuti ndiani akakudza, but usually kana zviri zvechokwadi wamakaudza anoziziya iye anyways hanzi zviri kunzi mimi mune mwana kana kuri kwedu kudharo kwandobva tobva ndiwe musango sikazoti imimi ndimuri musango here kana kuti mwana wacho ndari kameno tisanangure zvikunzi mune mwana ari kusera siruzikanwa nababa ava muri pamuzana nava kamninginaka mwana like mwana emuningi namomong saka ndinongofambawo naye like ndowira naye zvekutodaro close yeah we are so close nemwana so which like pese paari mwana anotonditi mama hayi neangwanisi kuzibhilivha zvavo. Now the situation is hard sister zvikunzi asi kuzibhilivha zvikunzi mimi munhu ane mota ishi ndiye baba wemwana wamunhu aye no like kutoti alright banguru wangu ka nemwana like mwana like muninga mumongo inini ka haagare kuno anogara ku UK saka ndi mwana wacho ne ndo mwana wacho akasiya mwana kutongo so vichi banguru wangu like unozouti mune chikuru akaona mwana andoti my yogurts chichichi sabanguru ari kuspoila iwewe nemwana uyu muri yese kuti not in jet muri yese I'm speechless. Asina chokutaura pakaipa. But mimi ngoma wangu tingade kuziva makanzwa nani tione kuti zvinorambike kana ari kuramba to atafonera munhu wacho and I think do the best kakamera ndozoti imi makanzwa nani abonyaze mwana because uyu ari kuramba kwa andika kana ari kuramba to atafonera kana bankuru wacho kana atafonera musikara wacho ne anenge akaudza kana munhu akakudza iri bude murodi yakuno zviri nani mufe matsikwa nemota yabankuru kana kurovana pane kureva nikamoti akakashatira manje unobva wafone tetanus saka muri makaudzwa nani tifonere munhu akakudzai ndakaudzwa neshamwari dzake I think unongokana mazita zvinakidza ndika uzvisanetse ngoti shamwari ndakaudzwa naSusan kuti zvakati makaudzwa nani ndakaudzwa naSeuma shamwari ndakaudzwa naSeuma shamwari Seuma ndiye akamudza iwe Seuma wana zvakamudza kana uchiramba tamufonera chitaura chokwadi kana pachinge pane chokwadi because zvinozoita tichifonera vatu tizi shamari ini ndine mwana wangu zvakadai kana munhu anozonzi afunga kukweva sanzo anokweva nebhusu inonzi nemashizha aro mabranches like Seuma ndakangojoka naye aiwa you can't joke uchiudza shamwari munhu anoziva chokwadi shamwari yako ndiye anoziva zviri mulife mako ndiye anoziva whatever which is happening the truth and everything my sister don't waste this guy's time kana musiri serious naye mudze kana ari the last episode takamboita issue crisis yemukomana anga ichekeswa kuti mwana aitwa care uchiruziva rakashita manherere so we don't know how waste this guy's time atidi kuti tambise nguva yake kana mutambise nguva yemukomana uyu mudze chokwadi tell him the truth yeah chokwadi chakanaka Seuma ndimuromubvunza aiwa ndimurobvunza iye direct alright it's okay andofunzwa mudara like iwe vanhu vatakaudzwa naSeuma kwewe zvemakuhwa iwewe kuti unoudzwa naSeuma wakatedza nei kundibvunza nyaya yacho maybe he didn't want to cause some trust issues aiwa because ndine muridzi wenyaya yakapa handidi wakazwa ndindine mwana saka watedza nei kundiudza inini ini handada kuudza direct noti waizogona kuzondinyepera futi zvagara chingoita hanzi wagona kuzongonyepa saka now that wabatwa chitaura chokwadi kuti what's happening alright tomboti ndine mwana wacho mwana atoripo no apo but ndingomboti tomboti tine mwana wacho so what's next hanzi tomboti nemwana wacho what's next are you gonna take ye nemwana wake oro inangu handikwanisa noti ndada kuda kutobvisa ndada kutoroora haukwanisi kurora muna nemwana wake handikwanisa. Any guys, girls, if you have like mwana wako or something, I think it's the best to tell your guy mchangotanga sha ini ndire mwana wangu. I don't think it's a crisis or it's a problem kuti uone mwana wako. Sometimes unongo wangu tutasoma na kitonge praise of akurasisa. Sometimes unongo wangu tutasoma na kitonge cameraman wangu. He's a cheater, he's a player. Atone vana akawanda vari musango rokana chomutsurao. Unongo watasama na sivika and then waita se uvarasisko. There's someone angwanisa kutokutora azuri kana une mwana wako future yafa azuri une munhu asikakwanisi kuda but inofa kana usina kuudza munhu chokwa buda munhu chokwa risha ini ndine mwana wangu are you gonna love me saizvozvo so my sister we know kuti muda kurova mbudzi makaviga mpinyi but
chingoudze ngoma chokwadi mune mwana zvakaudza ndizvozvo but inini ndikutaurawo side rangu saka kana iye achita sezvo ndizvo ngoma wangu I think zvinova zvanzi anyumwa bere nderake muri kunyumwa bere andiri kunyumwa kana sinzi ndiri kunyumwa pamwe nderangu but haringete rangu sinzi rirenyu chokwadi I think mukomana akaziva kuti chimoko chine mwana achade chimoko ameno kameraman matichi saka mukomana akaziva kuti chimoko chine mwana achade chimoko mashoko makuku muvhunzo mukuku tubva nakameraman saka mukaziva kuti chimoko chine mwana muchiri interested nekuramba muchikonja nerelationship ndichakwanisa sisani since imi musina kutiudza since tiri vanyumwa kuru vemapere musina kutiudza kuti muri kuramba zvenyu but chiri chochokwadi since mfesi ati haasi kuda kunge achiendera mberi nemi nekuti imi mune mwana muri kuti chinazvo 4 years not a joke anonyepa but imi se musina kubudira pachino mune mwana musina takutovhunze se musina kudabudira pachino mune mwana chitiudzai tinzi chokwadi maybe you can settle maybe you can fix things arifana ngondiudza chokwadi ari ngotaura chokwadi mwana handina kana pachinge pane malais kana muchiona kuti muramba muchinyeperwa muchaita senkomo ini muruziva chokwadi kuti makatoudzwa kuti mwana aripo ndakungomusiya ureti ndabva kutongoperera panapo kana zvodaro yo amana it's so sad zvinhu zvinosiririsa zvinhu zvinonzwisa tsitsi zvinhu zvinobata zvinhu zvinorwadza pain yekuti uri kuziva chokwadi but unfortunately you can't prove it hauna maproof aunokwanisa kuzviita hauna zvaunokwanisa uri kutoziva kuti munhu wakwane mwana uri kunzi mwana iye ndewabamukuru kana uri kunzi mwana wamwana wamai wababa sekuru vangu but hauna zvaunokwanisa kuzviita kana zviprove kuti mwana uyu ndewako iwo wena sisani tauvhunza iwo pezera budire murume wechokwadi mwana ndewani zvisina kunyepa kana kuti chi kana kuti chi mwana tomboti ndewangu my brother munhu ane mwana wake ndo hatingobvume dhere kana kuchika but I think from matauro akuita munhu muri kuzvinzwira mwana ane mwana wake saka imi now tell us what are you gonna do tarodzoka panapa mwana ndewanu sinzi tomboti mwana munaye tomboti mwana ndewanu mwana ndewanu mwana zvakaoma zvichapfava ne ndewangu baba vacho haana baba my brother anzi mwana uyu haana baba imimi usauyu ndiangafarira baba vacho ndanchazomuudza like aita mafast like amanya ndanchazomuudza umberi my brother anzi mwana uyu ndiwemweya mutsvene munana wakaitika pana mai vajesu mai vajesu anzani anzani Sara ndisari kani mai Maria ndiani zvakaitika pana Sara ndo munana waitika pa kuti wakazogeka navabara Jesu amudumbu mawa wasuzoda famba sei maybe mweya mutsvene wakauya ukarara naamai ava vakaita mwana uyu saka angaitotsvagira mwana uyu baba vaizonge vari imimi asi zvinorwadza mukoma wangu zvinorwadza hanzi anchazokudzai sinzi mamhanya kutsvaga information ameno now we're gonna blame you here kana gonna blame should we blame him or should we blame the friend vese vari 2 plus futi ka imwe nyaya futi ka yakada kuti ndisamudze chokwadi ine yekuti ndaisamtrust because ndaimbonzwa futi nyaya dzake futi kusatovhunza like kusatovhunza ndaintonzwa futi nyaya dzake futi yo dzokuside so guys relationship yange isina trust pamba nekusatrustana murelationship I don't even know kuti vanhu vangu vachiita keroni sei kana kuti vangu vachifambisa sei kana vangu vasiri kutrustana ivo pachavo I don't know man the situation is hard now so what are you saying mukomana ati hakwanisi kuenda nemberi nemwana wenyu muchaita sei manje kwaida nemwana wangu anaida nene hanzi mudo mwana wachona ndimurase mwana wakanogona kumuchengeta yake but haina ndikwanisa kuchengeta mwana asi wangu hamukwanisi izvozvo ndikwanisi wati chikameraman kuda chimoko nemwana wake ameno tokupe ayo mumira kukonzerese but anyways sister I think muri kuzvinzwa situation inhango yeshe unfortunately inyaya iri so sensitive atizive kuti zvimwe zenguva zvakakonza kuti mwana avepo zvii pamwe mwana wangu akatorepwa havasida kutizeri mwaburuze inhango ndofunga bangu ndovamufunga ndeuruze mwana ndozvatofungere but I don't want to keep on asking or kuramba tichiita going deep into the story because the people said praise
be professional. Dzimwe you should know how to handle the nyaya. Saka necessary. Mchaita sei since nkomana ati achada. No hata achada kapanapa nokuti paita foni ngauti achada. Ndo zvaari totaura kuti achakwanisa. Aiwa toramba chidanana was 4 years ada utodzisepi 4 years. Dzatakadanana. Hanzi 4 years atakadanana mchaita sei nazo. Abangu achakwanisa noti ina itombudo nemoyo wese. Amanaka ina hangu I think wana vanodanana. Because you know kuti munhu oramba nemunhu after a long struggle ka. Zonetsa. You feel me? You know that feeling of attachments and then on the connection in some memories and stuff because ameme nazvo ka. Zonetsa unozogomba mati chi amuchadanani. So anemkomba wangu. Kuri kunzima zo kufunga kwenyu, do you think there's a room to fix this nekugadzirisana urone? Kufunga kwenyu mofunga kuti mungakwanzire kuzogadzirisana sevanhu vanga vachifambidzana vachiita sei? Because at the end of the day maziso angu inini vanhu vari kuona tichange tisipo pamuchazobatwa chirebvu netundebvu muchinzi baby let's talk tichange tisipo. Saka kufunga kwenyu pane room of fixing things there? Papana kumwana akati anochengetesa samwe iwo akina afana kutoeresa mwana samwe but ndingatokwanisa kutomubatsirawo kupota chimombowo mari kuti achengetawo mwana wake abatsirike. Hanzi ngakwanisa baby Dady vari kuti Iya kunta zvokuti kubatsirika angambondibatsira inini and hanzi ina hangu achakwanisa kutora iwewe. Hanzi since wangoda kuti iwaita baba mwana andoona kukubatsirawo nemaresponsibilities emwana. Handiye akangouya mwana aripo. Mwana achitochengetwa nababa wake. And mwana asitongo. Baba vacho muchitaura nawo ndobanguru. Aiwa ana baba. Pandinongotaurawo kungoti like since akambouya banguru like hama yangu inochengeta mwana. Sunzi mwana ari kuchengetwa nabanguru ndiwo acting father. Who was the father who fathered the saka hanzi chi saka hanzi don't mind about the child. Saka mwana apana anokwanisa kuchengeta angawasa mind about mwana. Ana banguru wake. Mwana ana banguru wake. Mwana ana banguru wake. Hanzi baba mkuru ndi baba, mwana ana banguru wake. Saka baba mkuru awo ndawachitawo take over so. Mas baba mkuru anzi vari kuchengeta mwana. Iwo hanzi ndirazvo kuti iye aroda nezvako. Hazvo baba mkuru nemwana asiyana nazvo. Zvababa mkuru nemwana nemota yasiyana nazvo. Zviite life yazvo zvakada. Iwo let's focus about us, about isusu pachedu nezvedu isusu kwete zvemwana. Kana vari vana munongotango muchingo muchiendera mberi patwi ipapo zvakanaka ndizvo. Ina ndichakwanisa. Ina hangu unfortunately nyaya dzevanhu vakambodanana vakasangana kwatisina kusangana kwatisingazivi kwakavanzikana hatikwanise kudzipindira at the end of the day and nyaya iyi ndashaya solution. I'm solutionless. Inopera senyaya sisani muri kuti chiimi zvamungade kudza mufeso indi zvekuti ari kuti haachakwanisi. Do you think you can talk to him pasina vanhu mukanzwanana maybe? Like ndikwanisa kumudza kana ndikwanisa kuti iye andanina dana banguru wangu hadani mwana wangu andanini. Saka mwana wangu na banguru wake vari kutoita life yawe kwavari ikoko. Isi tofana kutoita life yedu because ini hangati ndichiramba kumwakomana vesa vatori better than him vekuarlington vesa ndichivaramba ozonditi nhasi ozoda kundisiya nhasi what for. Koma wangu hanzi tiri kusangana nevanhu vakasiyana siyana vanogara kumagated area community tichivaramba. Asi mimi nenyaya yekuti paita vanhu vemedia mavada kutaura zvakasiyana siyana. Mungade kuti chione mashoko amungade kudza musikane kupedzera ndabi muzi unotaura zvanhu zvenyu mberi. Ina hangu chadangomudza ndechekuti ndangomutenda nenguva yake yakamundipawo. Asi ina hangu ndoziva kuti zvandaimupa zvishoma. Bamukuru pamwe ndo vaiunza zvakawanda. Saka ina hangu nezvishoma zvandinazvo izvozvo ndichakwanisa kuenderera kumberi noti bamukuru vanenge vane zvakawanda. Waienda nelife yako mati? Watonazvo zvakawanda kutodarika iyi because ini handingamboti munhu andipa $100 ukaenda patakshop iwewe unotenga $100 unotenga kana lazy one nejuice wotobva ipapo wototi inini onzi inini ndo $100. $100 ndoda iswa manails ndoda iso install izvo zviri kwamabraids kuti kuda ineyo kuti akutosheva mari kuti anotondipawo mari yacho. Saka banguru ka amba kutotenda banguru yeyu anofanira kutotenda banguru vari kukuchengetera mwana. Sikewo kuti handisi kukupa mari here. $100 chichocho.
guys, wait. Yo, guys. Tell you, we are gonna your body guys. In usually I don't like one no pesa raw kuno andika. Tell you yapinde kuno. Mira. Wait. Guys, I didn't expect this episode to be this. Wait. Tell you your body those with same and green mic. Guys, I didn't expect this episode to be this. You're gonna stand to pay the episode. Guys, I didn't want this episode to end in this way, Andika. But what I can say is please, amana musaite mbilisho ngamzimba. Sisi amdauza mkoma na mashuke chiko pesa. Tiba dango pesa episode. Ngashandi. Arashanda. Yo. Sisi ambayai. Yo. Guys. Bata mvisi yasa ni guys amana yakuno. Pesa bata mkoma nasa ningine bend amana. I don't know, man. I think you've seen it for yourself. Zvaitika episode zvakaoma. Vanhu vada kurovana, vanhu vanoita sei, but it's also say no to mirishonga. Mukomana akubatana nawo kunzoko, and then asida kusaba camera because you should be not run my violations kuti takuita violence and stuff. But hanzi mukomana ngaashande masinzikira mega situation iripo. Mukomana musananga nemwana wake. Mukomana ameno pangokisana koma levels because panzi pane papinda team Arlington apa. Which means team Benz, team Aircon. Guys, this issue andremera kuendla indashando endla say imi ndimungazi uri munga endla say and you feel me. Anyways guys, I hope you have enjoyed the video. If you have enjoyed, please make sure you like, comment, share and subscribe to the YouTube channel for more and more content. Guys, I just want to thank you for your love and support. The love and the support that you've been showing me for the past few days is crazy, man, and keep on doing that. And kundirendu panapa ndimi kundisvika panapa nasi ndimi. You guys doda kutendeni love and support yamorama mchindipa. Keep on supporting, keep on liking, keep on sharing the videos, keep on watching the video to the end. I'm a boy. Zvakaoma zvatiri kuona zvikuitika marelationship vanhu they are not dating vanhu havasi kudanana vanhu havasi kuita do what you do best and keep on doing what I'm doing best. My name is Place Makara, signing out.